Nhasi tashanya e, kudare kwaChiremba Bazooka e, kumapako kwavari kwavari kuitira matare avo e, kwatati tinzwe kuti nyaya dziriko dzakamira sei, ah, tichibvunzawo nekuda kwemibvunzo e, nenyaya dzatakanzwa e, pachivhitivhiti ah, dzinosanganisira nyaya yemudzimai ari kunzi iye akauya achipenga akadzokera ava mutano. Saka rega sangana nachiremba tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Makadii chiremba? Ndinofara mupwere, wakasimba here mupwere wangu? Aiwa, isi tinosimba sekuru. E, tachida kuti mutitsananguriro nyaya yemudzimai watiri kunzwa ari kunzi akauya mudare menyu achirasika pfungwa e, ari kunzi iye akadzokera ava right. Ndinotenda mupwere wangu, ndinotenda zvikurusa nekundishanyira kwamaita mukati medare rangu kumapako kuno kwandiri, ndinokutendai saizvozvo. Ndofunga mupwere uyu akauya achibva kuMasvingo, akanga ari mudzidzisi achibva kwaChivi kuMasvingo, ndokubva awanawo nhamba dzedu mungava muzvivhitivhiti, ndokubva auya achipenga achirasika njere. Asi zvaitsanangurwa zvichinzi eh, mupwere uyu akanga aine makore anokwana kuita matatu achipenga, asi paakauya mukati medare redu mukati memapako saizvozvo, pai patinoteketa achiti vari kumapako kune mhondo dzinenge dziri kumapako saizvozvo. Paakauya mupwere uyu takaya tikamubatsiridza pano, akaenda mupwere uyu pfungwa dzake dzadzokedzana. Kutaura kwandiri kuita kunoku, mupwere uyu akutodzidzisa, akanga ari mudzidzisi, asi ari mudzidzisi wechikadzi kwaChivi kuMasvingo. Atenda mupwere wangu. Ya, e, tine dzimwe nyaya dzakati wandei, ah, dzimwe dzatichinzwa Chiremba Bazooka vari kubatsira e, vanhu e, vakabirwa, ah, nezvimwe zvakawanda wanda. Mungatsananguriro ndi api matare ari kunyanyanya vazukuru venyu vachitenda kuti takabatsirwa zvakaita? Ndinotenda mupwere wangu. Ndofunga uri kunzwa ndiona kuri kuimbwa nyasi uko. Ndofunga unoona kune matenda ariko kuratidza kune vanhu variko vanoratidza kuti vane mazuva anokwana matatu, vamwe vane mavhiki vari pano, vari mukati medare rino saizvozvo. Pano ini ndinobatsiridza vangave vanopenga saizvozvo, vangave vabirwa zvinhu zvavo, ungave wakabirwa zvinhu zvako kana kuti wakatengesa zvinhu zvako ukasabhadhara pfuma yako, ndobatidza saizvozvo. Ungave uri kuSouth Africa, ungave uri kuAmerica, ungave uri kupi kwauri ikoko, unobatsiridzwa nyange usina kusvika pana chiremba mukati medare saizvozvo, ndobatsiridza vapwere. Ndatenda. E, ipapo ndaita mubvunzo nekuti vanhu vari kuimba vari kuimba nziyo dzinenge dzechitendero, asi mapfekero amakaita ari kuratidza kuti munenge munoita zvechivanhu. E, tinoti mutitsanangurire pakamira sei? Ndinotenda mupwere wangu. Handi wandidana kuti chiremba, wati godobore here mupwere wangu? Handi wati chiremba? Ini ndiri chiremba, ndiri mutumwa. Ndinotenda kuti musika vanhu ariko, ndiye akasika vanhu, ndiye anobvumidza iye musika vanhu. Kana achinge asvika, dzingave n'anga kana makombwe, dzingave chinyi kana vemanjuzu, kana iye izwi raMwari kana richinge rasvika, vese vanogwadama pasi, vanokunama, nekuti izwi Mweya Mutsvene ndiye mukuru. Asi kuti takadanwa nemadzinza kunzwa mupwere vanotsanangura musana chinzi chiremba. Ndofunga vapwere vari kunzwa vari kuimba vari pazasi apa, ukuona vari kuimba saizvozvo, vanoimba nekuti ndinovatendera kuti aiwa vapwere vangu, ini ndiri chiremba, ndiri mutumwa. Kana ukauya uine chivanhu chiri kukunetsa mukati meupenyu hwako, ndinokubatsiridza nechivanhu. Kana ukauya uine chinamato chiri kukunetsa, ndokubatsiridza nechinamato saizvozvo. Saka inini ndiri mutumwa kana ndiri chiremba, ndisati ndacho chiremba Bazooka saizvozvo, handirambidze vanhu kunamata. Ukauya pano ndichikubatsiridza mukati medare rangu, ndotanga ndatesa munamato kuna musika vanhu, titenderei, nekuti musika vanhu ndiye anotendedzaka ndiro kana yemupwere wangu. Ndatenda. Ya, e, pane panaida kuti munditsanangurire. E, tine vanhu mazuva ano, tine vana vechidiki vari kuputa bute, e, zvimwe zvekuti unoshaya kuziva kuti zviri kufamba sei. E, taida kuti munyatsotitsanangure. Vamwe vanoti tine manjuzu, vamwe vanoti chii, asi kare kedu tichikura hatina kubvira takasangana nazvo zvekuti munhu wese ainzi ane manjuzu. Mungava nekutaura here ipapo? Ndinotenda mupwere wangu. Chada ndikudzidzise ndechekuti aiwa, mweya yemumvura iriko, mweya chivanhu chiriko, asi kuti chivanhu chinenge chida kuti chigadziriswe kuvapwere vanenge vachirarama panyika saizvozvo. Ndiro chivanhu, mweya unongotekete, mweya unongotekaira mukati memusha. Kana uchinge wanotekaira, chiye chiri chivanhu, chiye chichitsvaka pekugara. Kana chitsvaka pekunogara, kana chinge chanosvika saizvo, chinonotambudza, chiita sekuti ingozi inotenderera, asi chiri chivanhu. Nekuti chivanhu ichocho kana chikasanogadziriswa, chinogona kudyisa mwana mucheche kana dhaka chairo, akadya dhaka rechururiya, nekuti pane chivanhu chisati chagadzirwa maari. Kana chivanhu ichocho chikasanogadziriswa, mwana angava ari fomu 2 muchingerengere, handizvona izvo? Kana kuti mujaya kana kuti mutana anorarama panyika anogona kutanga kuputa bute zvisinganzwisike. Handizona zvemupwere wangu, nekuda kwekuti aiwa, pane chivanhu chisati chanoteketerwa paari. Saka tinoti aiwa, endai kumakombwe kana kudzin'anga kana kune maprofita, munobatsiridzwa, munoyananiswa nemadzimi venyu, kuti kana riri bute raunenge uchinoputa saizvozvo rigova nechirevo panyama yako. Asi kuti unogona kunoribhema kana kunoriputa bute iroro nekuda kwekuti iwe unenge usati wanogona kunopatsanurirwa chinenge chiri pauri saizvozvo. Saka ndikaona vanhu vese vanoti ini ndinobhema bute asi handisati ndanosvikirwa saizvozvo, asi ndinorida zvakanyanya, kana ndikarishayiwa ndinonzwa kunopera simba saizvozvo, panenge paine chivanhu choda kunogadziriswa mukati menyama dzako, ati pane chivanhu choda kunoyananiswa newe saizvozvo. Ndatenda, mupwere wangu, ndofunga ndapajekesa. Ya, tisati tavhara chirongwa, toda kuti mutitsanangurirewo zvimwe zvezvinhu zvamunobatsira, mabasa amuri kusangana nawo, matambudziko ari kuuya nevazukuru amukati medare renyu. Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti ndeapi. Ndatenda, mupwere wangu, ndatenda. Ndiro iya, ndofunga mupwere, ndofunga unoona ndine girazi riri papa iri. Unoona, mupwere wangu, kungave mukati memusha kune munhu afa mukati memusha, asi amuzive kuti munhu uyu mukati memusha afa nechii chaafa nacho. Inini handina chandogona kunokushopera pano, asi ndogona kunokuratidza riri girazi rangu, ndoti uyo unomuziva here, mupwere? Woti e, ndinomuziva, ihama yangu. Handikona izvo? Ndoma matambudziko andogona kunobatsira saizvozvo. Hongu, iwe une hombarume yako, kuti haranga yako, une murandakadzi wako ane murandarume ari kufamba nzira dzakashata, kana kuti une murandakadzi wako akaenda, kana kuti une murandarume wako akaenda, asi kuti uda kumudzosa, ndinogona kunomudzosa saizvozvo. Pasina mazuva mai ndinogona kunomudzosa. Kungava kuna marwei chaiye chaiye akatora murandarume wako iwewe, ndinokwanisa kumuendesa kunguva. Unzwandisanangura, mupwere wangu? Ndinobatsiridza pange kana pafoni chaipo, uri kwauri ikoko, ndogona kubatsiridza ndiri pano, ndokudza kuti tsvaka chakati nechakati nechakati nechakati, ndokubatsiridza nayo kufamba zvakanaka. Ndatenda, mupwere wangu, ndiro. Alright. Pane nyaya yamataura yekuti munhu anoda nguva isingaperi, hapana here matambudziko ekuti munhu iye akanonoka kubatsirwa anogona kuparara? Munhu iyeye akanonoka kubatsirwa, mupwere, ndoda kutsanangura chokwadi, anoparara. Nekuti inini kana ukauya ukati inini, chiremba, murume wangu akaenda namarwei, asi kuti muendese kunguva kasingaperi, ini ndikatanga kumuendesa kunguva, akaita mazuva anokwana kuita 5 asati abatsiridzwa, ropa rake rinopera munyama, anotsakatika munhu iyeye. Unonzwa, mupwere wangu? Saka nechida kuti imi wapwere vangu, ndofunga muri kundinzwa, ndini chiremba Bhazuka wamunongonzwa anongotsanangurwa, mungava muzvivhitivhiti, kungave kupi, kungave kumaredhiyo kana kupi. Handizona izvo, vapwere? Ndikutsanangura kuti imimi kana mukauya kwandiri, mutsanangura, "Asekuru, ndibatsirei dambudziko rekuti murandarume wangu aenda," handizona izvo? Kana kuti murandakadzi wangu aenda, mazuva 5 aya asafanire kuti apfuure usati wadzoka mukati medare rangu, nekuti kana ndichinge ndanopinga zvanenge ndapinga, ukapedza mazuva 5 usati wadzoka mukati medare rangu, munhu iyeye anopfuura, anotsakatika saizvozvo. Wanzwa, mupwere wangu? Ndatenda. Ya, mhuri yeZimbabwe, muri kunzwa kutsanangura kuri kuita chiremba Bhazuka panyaya dzatafambira. Tinoda kuti tinzwe kuti ivo vari kuti chii nekuda kwemashoko atiri kunzwa akasiyana siyana ari kutaurika. Pari zvino ndinoti chisarai zvakanaka.